Akatora mkazi wangu kwenye milo bali akapungua hiyo nyume ni sawa na zube na ema shikoma Gamira pambele pedera mabuntas, gamira pambele pedera mabuntas. Isso não deixou guarda. Isso não já não deixou guarda. E aí para saber quando e aí para saber quando. Agora não vai ser. Aí não vai ser. Vamos ver casa. Vamos ver uma grupo da casa. já tawisa Takatanga kuna namba za zitano msarora. Yesu Dana ni msema. Takatanga kuna namba za dubu za pungu shubi 2021 2022. Tubanda banza nayo. Namba hizo mwana akafona huyu tikadai rano kata. Yani andita no mkoma na manyinyi wa ari nesa ndi namba zakatalo kunesa ndi namba zaiseke sei iye wasakatoro kumundu kwa nasi akasenda message kana zaidi Aisha nsafanya akasenda message ile ndikaona ilimo unozoja isi yako ile kana atanda tuzo ndajizo so baza pura esapa anaungenda zingishitireceza foni yake kana kuti kunyanya kuongorora eni gorapera akaita namba dzakafona ndadaira muyo pali vakari vandamubvunza nakona akafona namba dzakanzi ustazi ndedzani varikuona nosvikira madii kutaura naye ndichipedzera naye munhu wacho ndandokutaura naye ndachitataura naye ndadaira foni ndipashaja ndakuda naye nzobhali obakata okay pakanaka saka ndakatanga kuti suspecta futi wakadzotuma musi pinda mba ndakachati kwakapinda message yapinda message ndakana message tobva ndaivhura ndakofudza munhu anga akususpect tobva ndatesta namba dziya tobva ndadziona zvakare ndedzachii zvakapunga tobva ndabvunza naye ndikati iwe paya dhoreriye vakataura kuti munhu hauziyani naye ko uyu munhu semunhamba dziri kudzokera dzichitsvagei kufoni mako shinja madai ngakwanisa kuita katatu saka kundiudza here kuti munhu uyu ndiye ari kutsvaga namba dzako kana tiwe ndiri kumupa namba dzako unomboziyana papi nemunhu iyeye takatanga kuti takangoeka kusira kuita anhu ndamboti ndambonyaya kuti nyatsotsvagidza chokwazi tobva ndazobuda ndadzoka ndaingoona zvaiita mudzimai wangu ndandingosuspecta kana kuti chada kutaura nezvakanaka angasaitaura kutaura zvakanaka kuti apakanaka takusvika muChristmas pane tunya twakaitika asini pane zvinhu zvandikusikana pane mukadzi wangu achitaura tete vabvunzo vakati kana zvirizvo zvaikuita zvisiyana nazvo tobvunza iyari pakanaka ndanda kutora chinhu ndaendera reeconet tanga kushandisa ndatikaaira kapunga anga kumira kusama message chipindirana naye then zvadaro mukadzi anga akushandisa rimwe renetone ndakamupa akushandisa renetone riya panguva yakazoona uyu airtime akafonera uyu ndaindiratora wadati amberi apa pana ndichikupindira mamessage vatanga kuti tiani andisuzanaka pese vangori kutaura nani tiani zita randakataura sekuzwa kwake pamwe hasiro raiziva akati asizvaidi zvaiziva kusvika communication ndobva ikatika pane line randina reeconet remudzimai then tafura tasvika muChristmas new year akaenda kumba adzokera pane tunyaya twakangoitika nomwe wakafrendi yake kwako kangotaurika takaiaonojinandachikabuda pandachida kuenda pandachinipawo pane namba dzandikuda mulaini rako renet1 foni anga aisa password konzeresa password ini pandakatora line ndakaisa password pafoni yangu
nekuti aita akaona ma-message odelete aibva uko. Saka ndakabva ndaisa password kuti asaone ma-message aipinda phone ichicommunicata nakaphone. Then pakaziva kuti abvaisawo yake password kati hapana chakaipa. Then musi uyu wandakazombera nhamba akaramba kati asuda kuda nhamba dzandikati ewe phone line ndaishandisa iyi. Saka undoramba sei mune macontacts angu akawanda arimo. Kati handisikuda. So paakabuda ndikatora line iriya ndikaisa phone mangu. Ndaisa phone mangu paakadzoka akaona line ratoka. Ndoiziva kuti aitanga ndipe phone yangu. Ndipe line yangu. Takagara panze vatanga kubvudzana phone. Uye phone yabva nyanya kubvudza imbori nei. Ndakabva ndaramba kufunga kuti ndikati panze pane vanhu vatapinda mukuti vatanga kubvudzana phone. Ndodzara panze peta ndaona kuti ndakura phone neline ndisinatora. Wandaisa chiburi ndekuti wandajamba wandabuda ndaisa chiburi nekunze wandabvara tonge kunze iyo bajamba nemunhu wese ndakasina pakura pa. Oya andatira bhemba nesina chikanhasi kutema. Ndanapotiza ndiwo ndazotsoka. Wandazomanya kuenda kwasisi wacho. Andonyaya iripo. Nyaya iripo iyo yakaenda but nyaya ane nyaya iripo iri kuitika ndiwo ndangu watsanangurwa so. Iyo bazotera kubva asvika shuwa akati mene noise bazi kamaona ndatsanangurwa kuti achimbomira iwo ambodini achadzimbodzikama. Saka paapinda achadzimbodzika pedza paya akapinda kuti ini ndakwenda chasonera nyaya tsamba kuti enda kusara chingeta wana. Obvisa maini kuda kuziva ere maini iri chii kati handinoziva pandishaya. Obva abuda kudzokera kumba. Takagara kuti angatiendi pamhasha dzadzika tinoziva kuti nhava yacho iri papi. Ndadzokera kumba tasvika pamba akanzi abuda nevanhu. Pataenda kwaamai vanzi ambosvika kunoku akatombosvika kuna mukoma achiti anda kusabhuka ndichadi murume. Akanzi hazviiti zvinyaya yacho ndei ndazvinini hamusima muropa kana kuda muneanguwe. Vangotati pakanaka vatadzora kuti tichabata tivataura kuti chitangura ndinono tichiziva kuti nyaya yacho ndei. Akasvika indobva ndadzokera pamba. Ndadzokera pamba phone yake yanga ine password. Ndaita plan phone ndaivhura. Ndaivhura kune message akapinda ngare makuseni. Ndoti aiwa kuti pane conversation dzanga dziripo. Message opinda. Ndaona kuti akazanza tutelezwa zvaitika makuseni. Adzanga 4:10. Ndakuti ndakupindura achati kuti kupindura akushamisika kuti ndiani. Uyu angatopa zvakaitika paakadzokera akabva ndoshandisa phone yeshamwari yake kusasa phone ndatorerwa futi. Ndobva ndaenda kuya ndida kuti ndizozviziva kuti afona nefoni ndakaenda kuti akukumbira phone yenyu ine maminiseri ndida kufona ndinzwe kuti mai vafamba zvakanaka. Ndichida kutoenda kutonotsvaga information. Ndasvika pandakasvika munenge ndipe phone yangu ndipa phone yangu ndasvika madhari numbers ndotsvaga kuti message yangu taura kuti ane problem. Ndachienda kumacontacts ndaona nhamba dziya dzirimo. Ndamubvunza kuti nhamba idzi ndedzani. Akati handidzizivi. Handidzizivi nhamba dziri mufoni menyu. Handidzizivi. Ndati aiwa nditaurire chokwadi kuti nhamba ndedzani. Ina ndauya kunodhikana asi ndida kuziva kuti nhamba ndedzani. Aiwa dzakasevhwa naKV kuti kutari phone yangu haisendi mamessage kana isina kusevhwa saka daiyo haisini yandinoda iyoyo. Pamabuda imi muchiperekedzana haana kufona here. Akatanga kungoramba ndikati okay phone ndakuenda naye. Saka pandakati phone ndakuenda naye akabva nditi musadaroma. Itonowo yangu nyaya iripo saka imi mukatora phone pane zvizhinji zvinozoitika saka please ndachema musaende nefoni. Ndobva ndati afona ndichakupinda. Chitaura kuti afonera. Vatati munhu afonera handimuzivi asi afona paafona anozotata panguva yafona anga sitanga kumberi. Hatina zoziva zvakataura. Okay pakanaka. Ndobva ndabva ndadzokera kumba ndakazoteera pasisi wacho pangaenda ndobva ndaona ndokuti varipo pane sisi wacho ndamuperekedza achisvika pai. Kombo papera kombe yanga ine hanzadzi ndikati pakanaka ndachida kuona kuti afamba zvakanaka here pakwira kwaenda kumba. Aenda kumba zvakaitika iri musi Saturday. Chingofonera dzoka uya kumba titaurirane. Akaramba akati haiko kandichaigumbura nga handicharoni. Sei iwe uya kunotaura kana baba akafonera akati haiko kandisi kuya. Saka ndoita saka ndotoke saka ndakuenda kudari kuza usuda kuti titaura kuti aita zvawadi zvaunenge wafuna. Saka ndakagara ndambinya kuti munhu ari kumusi ndakazouya kuno kunoripota nyaya yangu musi wechina. Ndakundoripota nyaya musi wechina ndobva ndadzokera. Ndichidzokera ndobva ndakasangana futi nakapungumwa. Yange toro first time yakumuona. But face ndakaiona iri paWhatsApp profile. Ndobva ndakabva ndaona ndati andimo. Apa takangonzwa uri kutora kapungumwa kwemota. Ndaenda ndobvunza. Ndakatomushedza ndizi ndaimeka shuwa ndiye. Vadii Gilbert Kapungu. Yena ungandiziya. Ndinamiziya.
siyana nezvauri kuita nemukadzi wangu. Akaenderana kuti handizii mukadzi wako kuti ndopi. Mukadzi akadai. Akati handizvizivi kwauri kutaura ndekwaSpeya ikoko munhu wandinotoziva ndakambopfimba kwashimete. Ndobva ndamuziva kwashimete kune vana variko kwashimete it's underage variko vakadzi vavanhu. Saka iwewe kana uchiramba kuti iwewe uyu wangu haumuzivi, iwewe kana wakatongosvika kwashimete it's obvious wakasvika kumukadzi wemunhu. Saka uku sei ukuramba? Akati kana handizvizivi izvozvo. Kati unoramba sei? Namba idzi ndedzakati foni yangu yakatorasika iyo yane 2-3 years pe. Makusini iwe wangochikomunicata paWhatsApp iwewe. Foni iwewe waitombofonana nayo uchishandisa nayo. Saka chakaita sekuenda unovharisa line ndiro kuekoneti iro ranga riri active WhatsApp risine kumakosi. Chii kati ndiri process yekuda kuzvita kati aiwa ini asida kuvataka but kukuudza kuti siyana nezvauri tashi nemukadzi wako. Vandati kana iwe usingamuzivi pakanaka ndikandifonere mudzimai. Vandamufonera atipa kwavo. Ndati okay ndakapungupana kutaura naye. Ungati hello unondiziva here? Ndiani vataura? Ndini. Unondiziva here achibvunza kapungu. Uyo vatodi vatosengati handizvasinza iwe wati haumuzivi. Asi iye anodii anobvunzati pakanaka. Zvadii zvapera tinozoonana. Ndobva ndachipesana kapungu ndobva ndadii ndobva ndadzokera kumba. Ndadzokera kumba twasi china Friday mukadzi anga akatiza. Saturday ndobva ndakazotevera ndichisvika kumba kwavo. Ndobva ndakasvika kuti ndaura nawo ndakangowafuna ndichivataura nazondonhawo iyi ndobva ndatera. Obvunza kuti ndauya usifana tezana wangu varipo pamwe. Asana mara ndatera mura kuti ambatoda zvinhu kuti watera chii watera mura. Nawo yako takaidzwa ati hatina zvatingakwanisa kuita maiwewe ndo ungadi unoziva zvekuita. Kuti nawo yangu ndakaendesa kupi kudani. Pakanaka. Kana makuenda murozvitaurirawo. Kuti pakanaka. Tatakura mhuri yangu ndobva tadzokera kupi ndobva tadzokera kumba. Tadzokera kumba taura naye munhu kumbunza kana iko wanga rakabvuma kuti wanatezo rakabvuma aishuwa nyaya akatitaurira akati ishokwadi shuwa zvataurwa ndizvo. Ndikati okay hapana chakanaka ngatidzokere kumba. Tadzokera kumba tikasana svika zvichomira zuva redare ndokuzochiuyawo nhasi tazokwanisa kuti tipinde padare. Saka ndinoti nyaya yangu ndiyo iyi. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Ndichataura zvese ndezvechokwadi. Ndikanyeba ndichabatwa nezvozvo. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro emambo. Chokwadi ndinonzi Gilbert Kapungu. Ndafara tsanangudzi yataurwa nemunhu ataura chokwadi zvasimboziwa. Atisingaziva takatanga kuzivana ari kubva kuno kuzoripota nyaya yake yatsanangura. Paatanga kutsanangura zvechokwadi ndoda kuti pamberi pamambo mutasa handisi kuzonyeba, ndoda kutaura chokwadi asi ndoda kupedza nguva yamambo. Inini ichokwadi kuti mukadzi uyu ndakadanana naye. Asi kudanana naye kwandakaita mukadzi uyu makore ari kuziva murume uyu paatsanangura kuti 22, 21 haasiriwe. Mukadzi uyu aishanda pamashops panonzi pachinaka asati aroorwa nemurume uyu. Iyi ndo pandakatanga kumuziva. Aine mwana wake 1 asiriwe uyu waakatoitawo nemumwe munhu. Saka ndo pandakatanga kumuziva ndikamufarira tikawirana. Tawirirana saizvozvo inini handina kuzoziva kuti murume uyu wakazoroorana neuyu. But pane makore pamashure apo akapindana
awo ndati singachamuoni pamuarea mukadzi ndo saka ndakazonzwa kuti wakanga aenda kuSouth Africa. Saka nyatoti South Africa akaenda ari ega sezvo kunongoenda vakadzi kana varume vanenge vanotsvagwa basa kuSouth Africa. Saka ndakangoti pana kamutumira wekuenda kuSouth Africa. Nyambisirwa South Africa ikoko wakatoenda married kune murume uyu. Ndakazozviziva mumashure. Right, azodzoka semunhu andaifarira zvisingaitwa. Semunhu andaifarira zvisingaitwa pandakamuona abva South Africa panga atuka zvakanaka. Saka South Africa munobeziwa kutora chokwadi pamberi pamamukadzi. Atuka kudarika zvaanga akaita zvekuti ndakanzwa kuti hei chokwadi sezvo munongoziva kuti mambo wangu kuti even nzizi chadzo nzizi kwedu kune nzizi dzakakura dzinonzwa nahonde. Right, sezvo munongoziva mambo kuti nzizi pane mumwe madzinokona kudai mvura yofashukira kuenda nekuku rimwe gore kukasanaya zvakanaka rinongoramba ringori jecha pasina mvura inopfuura nepa. Asi kana kwanaya zvakanaka mvura haikanganwi payakambopinda napo. Kupinda sendiri kudzoka handingadzoki pamberi pamambo but ndikuedza kuisa pachena zvakaitika pamberi pamambo. Mambo mutasi asi munhu wekutamba naye. Ndikutarisa paillustration kuti zvinyatsekuti dyo nokuti chokwadi ndakazviita kutana nemukadzi. Right, zvadaro iyewo handizivi kuti chakazoitika wadzoka zvinobva kuSouth Africa kuti haana kuzokwanisa kurumidza kunditsanangurira kuti married. Ipapo ndo pandine mhosva. Ipapo pandikubata ipo ndakabva ndatanga kuti sezvo ndatsangura paya kuti anga azotsuka ndakatanga kungomufarira airtime ndichimupa. Haana kuzotsanangura kuti maitore kana kuti mainsaura kwakutendera hangu mberi kuti saka asi ndati fambei pamberi. Ini ndega ndakazoona kuti munhu ari married munhu asi kuti ndicharegere shomani ndakashava zina kuti ndicharegere. Saka ndikotanga miri wangu kuzosvika pakubatwa mameseji nemurume. Ndapedza muzita raJesu ndocho chokwadi chichandaisa pagiraundi mambo vanhu wese vakatiteerera. Saka ndiri pano ndapiwa meseji naMpomerwa so ndiri ku30 miles mufundi 30 miles ndiri kurufu but ndasiya mudzimai wangu newaningina mudzimai wangu ndikati mari iyi mozotera. Munhu anondidaidza is not an ordinary person. Munhu mukuru anotyisa. Rega nditenda ndasiya mutumbu bhokisi richidzikiswa ndikati ndakutenda. Saka kusvika ndisvike pano time yandasvika kutya mambo wangu mambo mutarisa kuti arega kuzofika pungu akashora dare rangu akarega kuuya ngini. Ndiri kutobva ku30 miles kana Mpomerwa bhasoni mameseji mufoni make ndofunga ndaandikutsanangura kuti ndapa pazimunya ndapa teachers college aripo anondipupurira Mpomerwa bhasoni ndapa Christmas pass ndapa personal kusvika pamanika bridge ndatitsanangura ndandikupa meseji kutya mambo mutarisa kuti anozoti kapungu indururani handisiri ndururani. Ndingati hangu ndokutsanangura kwangu. Daniel. We are not going to let that Yes, zvekuti mvura painga kufamba napo inofamba asi zvainoita manje mvura ikagadzirwa kana papa ine rwizi inoteedza kana panenge pasina rwizi saka haizocheri because inenge yadhivhetwa. Asi izvozvizvo hazvingotadzi hazvo pakuti mhosva imhosva pausina kuzotaura ndepekuti
wawakanakirwa nekutsvuka kwake nemafuta auzora kwake nechii uchimuona aribva South Africa, wakazoya ere bota hauna kuzotaurako, asi kataure kako kanazibota wakadini in a court of law ignorance is no defense. Zvekuti wangasuziva kuti mukadzi wemunhu kufunga kwakoyo angarumbogarei paungari kuona pakauya achitsvuka kudaro waitoziva kuti ari kupinda pakati ndo paari kugeza ari. Saka zvekuti hako hauna kuzoziva pakuti wangaenda hakundotaura hako semunhu angauda munhu wake, asi chokwadi wangoenda. So mukadzi wako yarume, mukadzi wako ivari ndamusiya kupeti miles simungautaura right. Izvo masiya mukadzi kupeti mai simungai mai endai pakati maende pakati iye zvove pakati pakati mai mai nebarika ravo. Right. Tinoramba tiri kungotaura ende hatimboneti charamba tichitaura. Wakadzi gutsikanai nevarume venyu wamakada. Warume gutsikanaiwo nevakadzi venyu vamakadii wamakada. Mumba hamudi ruchiva, mumba hamudi kushora. Ukadzimana washora murume wako kuti gumbeze haana chaanogona, hauzofi wakazwa kufarira kupinda mugumbezi naye. Ende kakawanda kacho munhu kuti uzozive kuti tofi iswiti rinonaka unge wakambodya Kristo switi, ndo pawazwa kuti Kristo inotapira asi yakaomarara, asi tofi switi inotapira asi yakapfava. Saka chakanaka ndechekuti kana uchida switi gara watsvaga tofi switi inoenderana nezvorudii nezvokuda. Ukada kuzotsvaga tofi switi iwe wagara uchidya Kristo miti zvinozokunetsa, mazino anoora, chazooresa mazino hauzozivi. Mazwa mai, chinoti murume wako anakidze ndiwe mukadzi. Ukaona uchiti murume wako haumupi mvura yekugeza, haumupi toothbrush yekugeza mazino, haumuainiri hembe, ukazozwa vanhu wavo kuti murume wako anonhuhwa mukana, chiziva kuti newewo wakutozowo unonhuhwa mukana. Ukaona usingakwanisi kupa murume wako mvura yekugeza, it means hauzivi kuti wakabvirei kumba kwako. Handingati ndiri kutsvagira mari yekutenga chingwa nehufu neshuga ndozvipa futi mvura yekugeza, ndozviporesera bhutsu, ndozviainira hembe. Dambudziko riripo nderekuti murume anosangana nematambudziko iwawo, musi waanofunga kubuda haumudzori. Because akaona kwaanoainirwa hembe, kwaanopiswa toothpaste patoothbrush nekupiwa mvura iri kudziya yekugeza mukana, ndo kwaanoenda ikoko. Kana aenda ikoko kumudzora kunonetsa. Mukadzi ukazwa murume kuti makumbo angu ane kakuita namu,
handiti tora makumbo iwawo aite hoti compress womaseja makumbo iwawo, unoona kuti murume nyange mari yanga asikadi kupa anokupa, kana secret yanga asikadi kutaura anokutaura, anenge akuna kuti you deserve that. Mai inii mune mhosva yekudanana nemukadzi nemurume wechii wemunhu, knowing very well kuti murume wechii. Saka imi muchapawo mukadzi wake uyu, munofanira kuzopiwa nhamba dzake neusiya nhamba dzemukadzi wako. Dzake iyoyo unosiya nhamba dzemukadzi wako, anofanira kuwanawo mombe dzake 2 kune munhu angari kumutorera mukadzi. Kana asina mombe 700 US by 1 April. Then mimi bambo makatapirirwa nezviro zvisi zvenyu, vamakanganwa kuti handi zvenyu. Ukaona murume uchifonera mukadzi wemumwe murume wacho udaira wokata, kwandiri that's being very disrespectful. Mangwana wofona futi pafoni yangu yandakazvitengera nemari yangu kuti utaure nemukadzi wangu zvekuti uyebota rangu. Unenge wandishora. Just for being disrespectful, imombele $350. Then dana nemukadzi wemunhu uchitoziva imombe 3. Saka iwe unobhadhara mombe 4 kune murume 2 by the 1st of April, then the other 2 by end of June. Nembocho mushango wacho wenzira, ndiko kuti bambo muzozive kuti kamudzira kanochengetwa, kamudzira kanokushaisai rufaro bambo inganokiapo, kamudzira kenyu ngakadzidzire kugara kanofanira kugara, ngakasangobude pakasikafaniri kubuda. Muruzva here baba? Yes. I'm happy kuti makumoti makakanganisa, but musakanganise zvema. Mushapu ndio kuti musakanganise zvema. Asi kana mabhadhara mombe kana mari, hazvirevi kuti mukadzi wawenyu mari pamhosva. Mukabatwa futi imhosva. Zvekuti vanhu vachiri vese here kana kuti havasiri vese, that is for the two to decide. Kuti vachiri kudana here kana kuti havachadii, havachadana. Asi as long as vachiri vese, kundooneka futi urikukisa mukadzi imhosva futi kunodzoka futi pano. Tichese here bambo? Zvamukunzwa zvamutaura ndikuzvinzwa mama. Yes, chidzidzo kuna vamwe varume kuti ngatirespektewo vakadzi vamwe varume. Wariko vakadzi mama wasina basa nevakaroora neasina kuroorwa ba? Muruzwa baba? Wariyo vakadzi wanoti wakaroora nevasina kuroora. Uyai
nenyaya yekuti handisi munhu wemunhu, mari yako chete. Wari saka kana munzira wenyu usikakwani bambo, wariyo mari yenyu chete. Asi maenda ikweyo musakanganwa kupfeka, nekuti muchakwadza wamwe wasina chii. Can you imagine maini marara neuyu ini ndikataurire kari kuita nekunakirwa kwakaita ndimika. It means kuti ivi nyama makadya bota risina kana spoon, rautaura kukamura nemaoko mapasina neprotection. Saka by so doing chii chamakaita, you endangered his life. Uyu kana anga ine chirwere, mune chirwere, uyu asina chirwere, matomupawo chirwere. Uyu abva nechirwere akutakura nacho kubva kumba kwenyu kuenda nacho kubika kumba kwacho, akutopa mukadzi. Uyu akazoita musikazwa museri, nyika yatopera. It's not right. It's not right. Wakadzi ngatigutsikane, varume ngatitese ngatigutsikane. Handizvo here bambo? Right. Kana muchibhadhara izvo, hamubhadharani ba. Munotouya nemari iyo pano. They want to make sure kuti mari iyo inoita sei yabhadhara. Then muridzi wemari oshedzwa, opiwa chii mari yake. Andi yedu togare zvakanaka. Yes. Pamwe ndenge tamugurisira pamwe iye zvake sezvaatsanangura kuti ashanga kudanana naye isati ramuroora, pamwe achiri kumuda kunge ange ari mukadzi wake, pamwe achiri kuda kuti ange mukadzi wake. Saka ndati izvozvo handisi ivivi muri two nemukadzi wako ndii muchadhisaidha kuti muchiri mese here kana kuti musiri mese. Uyu haana decision yakuita, haana decision yakuti decision yako. I'm sorry, ma. Yes. Inini tika nyaya mareipedza, asi ndikabva pastage panapa ndichienda kumba ndisina kukumbira, ndisina kutaura zvandoda kutaura, ndinenge ndiri ndurura. Inini kutaura chokwadi, according nemawanire andinoita mari nemombe dzamatema kuti ndibhadhara, handisi kupopera kuti mombe dzakawanda. Asi ndinzwi kuti according nemawanire andinoita ini nemadheti amapa, chokwadi ndinokundikana kuti ndipedze kubhadhara muri private. According nemawanire andinoita mari ini mazire ndinoita, ndaona kuti ndikasatotaura izvozvi pamberi penyu ndingava mure wenhema, ndikafuratira kuenda kwahondo ndichiti zvapera. Nditone chokwadi unless kana Mwari wakandipa wakandiprovidawo dzimwe nzira dzekuwana nadzo. Asi kana ndingorama mararamire andinongoita nguva dzese nemhuri yangu mafizi mabhadharo andinoita ndandikwedza kuchifunga ndakanyara, ndinganyepa pamberi pamambo mutatu. Zori kutaura hazvimboshandiba ngekuti wemukadzi wemunhu iwe apa wanga uri kuzviita, wanga uri kuti zvii une chuma here wakabvisa kuna baba wake iwe hapana, wanga uri wakabva mudondo. Kuti anga ari kukufarirawo uti ngokurudzira kuti ndine murume
iwe wakamubhata oizwa wakamubhata aibva ati okay, asi aiziwa kuti ndine murume wangu. Iwe bva kuti bhora mbiri. Saka mambo ati iwe kutora mukadzi wemunhu imhosva. Wangoroda kudini? Mambo wangu inga wandatsanangura mambo wangu kuti ndatopa mukadzi wanga ndatochema ngochimukudi papiriod oke ndandichifunga kuti period ikati rebei mwedzi yasvika ti rebei kwete nhamba yamao first payment yandinokuita chii ndine ndichiti pese bhosi inini amebhanana farm saka wanorima mabhanana ndofomenyazozvise pindura mubvunzo mbani mukadzokura here first payment okay april iye ataubva kupera kwaApril zvinoita ndinoya nemari yandinoenda wana yandisingagoni hapana zvaunowana iwewe saka ndine urombo sore ine mubvunzo wandabvunza regai ndinyara zvandokuta inini ndiri kuti angavanduka ndiri kuti inini handiti kana uri kuchema kuti time yaita chii yaita shoma akana ndandati 2 by end of April handiti ndakuti 1 by end of April then 1 by end of June then 2 by end of August. ipapo ndingatotenda mambo wangu ndikuona sekunge zvinoita No, saka ngatiite izvo. Ndandikumbira kutaura kwaiko kana zvikadaro chikokwa ndo chinondibhadhara. Aiwa izvo zvomuri munobatana muri tu anga makanyengana muri tu makambokisana makakisana here kamwe Pindura izvo. anga makanyana bota muri tu saka wadota chikubhadhara apa anga mamuita iye achiita iwe uchiita iye achiita iwe uchiita ireciprocal action ende vaiitirana munoziva kuti mukadzi munono iye aiziva kuti mukadzi kuzotobva ipasha paizobva mamhanya shamara kumboka kuti usvika yamawani vamamuitira babagwero Right, iya topere ande let's think about this one. Machiche